Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, NDADHINIWA prayer group. Nhasi ndauya nemusoro weshoko unoti unosimudzirei musoro zvisati zvaita. 1 Kings chapter number 18 from verse number 41. And Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is the sound of heavy rain." So Ahab went off to eat and drink. But Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and he put his face between his knees. "Go and look towards the sea," he said to his servant. And he went up and looked. "There is nothing there," he said. 7 times Elijah said, "Go back." The 7th time the servant reported, "A cloud as small as man's hand is rising from the sea." My God, my God. So Elijah said, "Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops." Meanwhile, the sky grew black with clouds, and wind rose. A heavy rain started to fall, and Ahab rose off to Jezreel. Rivakomborere kuverengwa kwesoko ravo. Unosimudzirei musoro zvisati zvaita. Ndo musoro weshoko wandapa nhasi. Wandinoda kutina nawo vamwe mai ndigotina nawo vamwe sisi. Wandinoda kutina naye kuno umwe munhu anoti akati parapara pakunamata osumudza musoro, oti parapara pakunamata osumudza musoro. Paari kusumudza musoro hapana chati charatidza. Ndiye anofamba achinopa vamwe nyuzi dzekunyepa kuti varume takambokwira makomo, vana amai takambotsanya, asi hapana chakaitika. Hey amai, nyararai, makakwira mukasumudza musoro pamakanga musingafanire kuusumudza. Makakwira gomo mukaburuka pamakanga musingafanire kuburuka. Maakufamba nenyuzi dzekunyepera vamwe. Varipo vakakwira gomo. Bhaibheri rinoti ana Elijah vachiri kwira gomo vanonoisa musoro pasi, havausumudze kusvika chimwe chinhu chaitika. Kuna ana mai vanoti kana vaisa musoro pasi dzikachema kwevamwe mombe vanosumudza. Chamasumudzira musoro chiya mai, mombe dzeroora hadzina kuchema mumba menyu, dzachema panext door. Pane peturu yanhuhwa panext door, haina kunhuhwirira pamba penyu. Saka masumudzirei musoro. Pane graduation party yaitwa kwababa mukuru, haina kuitwa kumba kwenyu. Saka masumudzirei musoro. Pane mudzimai wadauya kusenkareja, amai musoro hausumudzwe kusvika denga raresponda. Amai mugoma hamuburukwe kusvika denga raresponda. Bhaibheri rinota wakaisa musoro pasi, haana kusumudza musoro. Waipota uchituma mutumwa, enda unotarisa kana paane saini shori yakuti hamutenderwa amai kusumudza musoro. Pasina saini yezvamuri kuda hamutenderwa amai kuita amen kana pasina saini yezvamuri kuda. Chamasumudzira musoro chi? Chamamirira kunamata chi? Chamamirira kukwira gomo chi? Chamamirira kutsanya chi? Akakuti kana muchinge manamata munoti namate momira ndiani? Akakuti kunamata ndekwesizeri ndiani? Akakuti kunamata ndekwezuva ndiani? Panoti pray always. Pane mudzimai wandauya kuzoencourage, pane mudzimai wandauya kuzoprovoka. Yamakasumudzira musoro ndeye panext door, yamakasumudzira musoro ndeye kwababa mukuru. Mucharamba makadaro amai. Dzorerai musoro pasi, dzorerai musoro pasi, dzorerai musoro pasi. Hamufanire kuusumudza. Mutumwa aitsoka nehanzo anoti zuva rakati panana, hapana kana saini yemhepo, hapana kana saini yegore. But Elijah ana discouraged, anonzi akaramba achipusha. Pane wandauya kuzoprovoka, hapana saini yekuti ungangomupinda mumba. Usasumudze musoro. Papa
hapana saini yekuti ungangoidriva mota. Amai musasumudze musoro. Hapana saini yekuti business ringangofamba. Musasumudze musoro. Bhaibheri rinoti wakati mwake kutanga akadzoka neanzwa isingafadze. Kune vakakwira makomo vari kuti prophetess, ndanzwa nekurikwira gomo, ndanzwa nekudhiniwa, ndanzwa nekukwira nekudzika. Aripo ndauya kuzenkaresha. Ramba uchikwira gomo, ramba wakaisa musoro pasi, ramba uchiuya kupreya. Do not be discouraged. Bhaibheri rinoti kechipiri anodzoka neanza yandaifunga kuti aifanira kudiscourage Elijah, but Elijah ana kudiscouragwa, akaramba achipusha prayer. Ebrakateba riboshakama rikatatarianda mausukutuma ebrakateba mateteriata rimoshakama riandarabosha. He was pushing in prayer. He was pushing in prayer. He was pushing to prayer. Ebrakatoba ibrashata matsukupa riprosheke rekapa ripapapapa atsukupa. The Bible says anodzokera kechitatu anodzoka neanza yakangadzoka nepekutanga, but pane pandinofarira Bhaibheri rinoti for 7 times Abrashataba mandara boshita mauteteriata. Dinovimba this time mutumano yachimanya. Dinovimba this time mutumano yachisekerera. Pane vandiri kuprofita pandiri kutiklia kuraiso vachatanga kusekerera. Anoti master ndaona kagore kanenge chansa yeruoko rwemunhu. Pane wanda uya kuzoprofita zvawakanamatira izvo. Pane kachanza kakuda kuoneka. Pane kachanza amai, pane kachanza sister, kachanza ke marriage, kachanza ke business, kachanza ke calling. Pane kachanza amai. Ebrashetepa ibrakatapa ebratubakapa. Amusumudze musoro kushika kachanza kaoneka. Amusumudze musoro kushika saini yaonekwa. Amusumudze muri kuda kumanyira kupamai uchisumudza musoro zvinhu zvisati zvakuoneka. Muri kumanyire pamai moburuka gomo iroro kumba kune nzara manyamhanyirepi manyanonokerwa nei. Musasumudze musoro adzoka neanza. Bhaibheri rinoti Elijah anoti enda unoudza apa there is a heavy rain that is about to come. Pane vandiri kuprofita endai munotaura kudzimba kana kachanza kaoneka kuti pananga ndichinamata muchato wangu ndauona, pananga ndichinamata business rangu ndariona, pananga ndichinamata murume wangu ndamuona. There is a heavy rain of my wedding that is about to come. There is a heavy rain of the church that I'm going to lead. I saw it in prayer. Bhaibheri rinoti and from the rivers the wind started to come. Mvura ndokutanga kunzwika, mvura ndokutanga kunwirira, denga ndokusviba. Pane vandauya kuzoprofita denga rakuzosvibira. Rambai makaisa musoro pasi, denga rakuzosvibira. Rambai makaisa musoro pasi, rambai muchikwamatata, rambai muchi nyengetera musanyeperwa mai. Kune wakati munamata ushande asi pane wanda uya kusenkaresha munamata unoshanda. I am what I am because of prayer. Kune vakanorompa asini ndaive mugomo. Kune vakafamba kudzingangane nganga asini ndaive mugomo. Asi pakupedzisira my God was seen. The glory came down. Pane wanda uya kuzoyenga kuzoencourage. Prayer works, my sister. Prayer works, my mother. Prayer works, my brother. Zimbabwe prayer works. Africa prayer works. Usasumudze musoro. Rambo katsikitsira. Rambo katsikitsira. Rambo katsikitsira. Unoinzwa yako nuirira petrol. Mota yako ya muroja. Unoinzwa akurira maringa. Muchato wako wakushika. Pano wanda uya kusenkaresha. Ebrashataba. Zorera musoro pasi. Zorera musoro pasi. Zorera musoro pasi. Wausumudzirei. Zorera musoro pasi. Kusika chanza chaoneka. Zorera musoro pasi. Kusika saini yaoneka. Rampai muchidedzerama. Rampai muchinamatama. Rampai muchiverenga
masoko, rampai muchipa muimba, rampai muchigogodza. You are about to testify. You are about to ebrashatapa, ebrasotopa, matekepa, riprosata, andiriamahande, ribrakatupa, ebrasata, ritatata, rikaproseta, atipraso, rekebrasha, erika posanda, andika marukupa, ibrazuta, ibrasekepa, reprosapa papa, ribakatepa, ebrosatapa, reteteriata. There is a testimony that is coming on your way. Sasumutse musoro. When all my sasumutse musoro. When all my sasumutse musoro. Pray until something happens. Push and push and push. Push until something happens. We have to encourage every woman. We have to encourage every lady. We have to encourage every girl. May you remain in prayer until something happens. My God.